kana tapedza totakurana futi. Zvikanzi right achada kukutakurai, tauda kukupai mari yenyu mutsvaga transport. Ndikati pasango panapa kwete. Totosara neuyu kondakta uyu umeenda tosara chirovana panapa. Kusvika imwe kombi hauya anenge azowina ndiye anokwira kombi. Kwakubata windi sokuti handisare ndega pasango pana. Kwere kuti toda zvibhakira aiwa. Haungandite muranda katakwira mukombi ndikukupa mari. Uri kuita noise yekuti hatinzwanane kana kutaura mukombi muno takutadzira chi. Uri kuti jerera kudaro tiri vana vakwere. Une maoko esimbi. Saka idea iripo ndeyekuti ngativei vana vaMwari asi ngatirege kuita musoro wenherera unenge chitanda chekuti ada agogodza. Kwete. Kutosvikawo pamba pako so. Vanhu voziva kuti baba vemusha unovaita sei zvavo? Vasvika. Unonamata ndizvozvo. Asi uri printsika iwewe. Kwete kusvika tsano vachitamba music paredhiyo. Mba mako iwewe. Havadzime redhiyo kuti muridzi wemusha auya nekuti nditsanu verudzi vakadarewo. Unotora remote wodzima TV woti tsano tinotanga tamhoresana tozoita zvemusic. Havana unhu katsano vakutodzidziswa nemukwasha. Iwe unoti kana munhu akasvika zera iro asingazive unhu anda kudzidziswa zvakanaka here. Ada kutodzidziswa zvekuharaswa nda hazvina kunyatsoti tseketu. Amen. Mumba memukwasha unoswera wakabata remote yeTV unopenga. Wakambona tezvara vakadaro. Kana uri tezvara mumba memukwasha ubate remote. Unobata remote kana asipo. Kana adzoka oisa remote pakata. Muridzi weTV kada kuona bhora. Asi kuriona izvenyu woti aiwa ndatopedza zvangu. Hamusi makozve. Ukazona TV here. Iye zvikune Mwari kugara mumba kwemukwasha izvezvi. Murume mukuru. Babani, ndo zvakaita babani vanogara mumba. Kumba kwemukwasha hakugarwe. Unongouya woenda tsano mangwana oita sezvako. Woenda. Kana usina pekugara mumuti, kutogara mubridge kuri nani. Panogara pape mukwasha. Azviite. Unoita respect rinani. Unowana respect. Paunobva mubridge papa womboshanya unoomberwa. Yes. Zvino pane mumwe akati ndiri kugara pamba pemukwasha but ndiri kuchengeta imba yemukwasha. Mukwasha ari kuUK. Ndikati ziwedzi. Unopenga here? Saka mukwasha paanouya akaona madzira akatekenuka anokubvunza chudi. Kotsana hamusi kuchengeta imba yangu zvakanaka sei? Zvinoita izvozvo. Hazviite. Kumba kwenyu hakuna vanhu here iwe kumusha kwako chaiko. Wadi kunogara kumba kwemunin'ina wako kana kwemukoma wako. Ndidzo hama dzako. Mukwasha ane dzinza rake. Kana asina munhu wokuchengeta imba yake ngaise maroja. Haana hama dzake mukwasha. Vanin'ina, vazukuru, vakoma, zvanzadzi zvakadzoka kuvarume. Ndo vanogara mumba make imomo. Kwete mukwasha kuti anoti atezvara gara imba mangu. Zvinoita izvozvo. Hanzi handiri kubhadhara rendi. Ndikati wakambona 4 room house inoita $100. Haisi rendi yauri kubhadhara. Ukutozvideceive zvo. Enda notsvaga kaimwe 4 room inoita 100. Ukurapire kubuda wapo kana iri rendi. Kuziva kuti uri kubhadhara rendi isingakwani. Uda zvemahara sehonye. Kana wauya kuchechi kuno wakunyepedzera kuchenjera. Iwe uri kuchengetwa. Ezvi tine mumwe ari kugara mumba. Magogo vakatenga imba kuWaterfalls. Gogo ivava vakauya kuchechi iye haana pekugara. Kwakuvhevhetedza gogo vaive kwakugara imomo. Kwakuda kuvhiringidza gogo ava kuti vabude muchechi. Iye agare mumba magogo ava mahara. Murume mukuru. Zvese zvaari kutaura kuti vhangeri rarasika kuda kugara mumba mechembere iri kushanda. Iye nagogo ava vanotori vakuru kumudarika. Iye haana imba haana stand. Ari kuchigara mumba magogo. Gogo vacha vasati varitaya vari kushanda. Iye akaritaya. Haana imba asi akaritaya. Inzwai vadikani. Faro
angangodaro ari munhu asina hanya naMwari. But Pharaoh is a king. Yes. Kureva kuti Mwari vachida kuti Moses adzidze zveumambo, vakatoona zviri nani kuti arerwe namambo asingazive Mwari, anoziva zveumambo. Pane kuti Moses akure nevaHebheru kuGosheni, akatonzi ngaagare kumba kwaFaro. Yes. Kureva kuti Mwari vanokoshesa umambo. Yes. Panguva yekuti kwakudiwa sevhiya, ndiani angaburitse vanhu. Mwari akasiya vaHebheru vari kuGosheni uku, akatora uyo akarerwa namambo. Amen. Ndokukosha kwakaita umambo iko. Yes. Yes. Shoko raMwari roti itai murangariro wanga uina Jesu Kristu, Amen. wakanga ari Mwari, Yes. asi akati hazvina ndava kuenzana naMwari. Amen. Wakazviita munhu asina chiro, akazviita muranda, akaonekwa ari mumufananidzo wemunhu, Amen. akateerera akatambudzika kusvika parufu. Yes. Jesu achiuya panyika pano saMozisi. Jesu anga asingabve kupurazi, Jesu anga asingabve kulocation, Jesu anga asingabve kutown center. Amen. Jesu aibva kuumambo huri kumusoro-soro, akauya panyika panapa achiziva kuti ndauya kuzoseta umambo. Mwari vachiunza Jesu, havana kuunza munhu asina idea neumambo. Mozisi akarerwa naFaro, Jesu akanga agara kudenga kubva kusingapere kusvika kusingapere. Saka umambo huri kusetwa naJesu akaona kudenga kwaari kubva. Ndosaka ichinzi kingdom of heaven. Yes. Yes. Umambo hwokudenga ndo hwakadzidzwa naJesu Amen. kuti auye kuzoseta umambo hwaMwari hunonzi New Testament panyika panapa. Amen. Hautange umambo usingazive zveumambo, haupinze vanhu muumambo hwausingazive. Yes. Amen. Mozisi anoziva kuti the word of a king is final. Yes. Yes. Ndokusaka pese painzi naFaro handidi. Mozisi anga asingati ndapota kana Faro wari kuchinja pfungwa. Mozisi aidzoka kuna Mwari kuti Faro aramba. Mwari otidzokera futi mangwana. Haana kana one time Moses kunyengetedza mambo, nekuti mambo havachinje mashoko avo nekunyengetedzwa. Mashoko amambo anounzwa nesiu. Enda kubhuku yaDhaniel. Mambo vanga vasingade kuti Daniel aiswe mugomba reshumba, asi nekuti vakanga vaseta mashoko avo aine siu, vanga vasingagoni kuchinja mashoko avo. Yes. Enda unobvunza musoro wakagurwa musoro Johani Mubhabhatidzi. Zvinonzi Herodhi akanga asingade kugura musoro waJohani Mubhabhatidzi, asi zvaakanga pachipikirwa kumwanasikana wake kuti chero chaunoda ndokuitira. Mashoko amambo ane simba, haashandurwe. Zvakatoita nyore kugura musoro waJohani Mubhabhatidzi pane kuti no kumukunda wake. He was so bound by his word that he had no choice than to behead John the Baptist. Do zvakaita vana veumambo. Hauise pledge mimba yaMwari ukarega kuizadzisa. You are a scoundrel. Hauvimbise mwana wevanhu kuti ndinokuroora wozotsakatika, otanga kutaura zveikonomi. Hallelujah. Amen. Amen. Kumba kwa Faro hakuna umwari ufunge. There's nothing about God. Mbama Faro hamuna. Mbama Faro mune royalty. Yes. Yes. Kana uchirerwa mbama mambo, unodzidza kuti unodya chikafu chembama mai vako. Kunyange pa next door pakakangwa huku inonunira zvakadii, haukwate uri mwana weumambo. Ndo zvakaita maprince izvozvo. Chinosaka uti waroora mukadzi uchingopedza kuroora, wobva waona mumwe anenge akanaka wakudarika wawarora, wakutoenda kwaari, wakutiza mukadzi wako kutanga. Vanhu voti pamwe akanaka, pamwe anogara naye. Uchangoita 3 years wobva wanzi akazowana mumwe futa akakaita kubvunzwana. Chinosaka udaro ufunge uri rombe. Hauna kudzidziswa etiquette neroyal character. Ma royals haadaro ufunge. Ma royals, they think about their